Alright. Right about now, Mangoma Daniel Zimdanso Lenda, aka his name is Siganox. I'm a zita chakwara now, but Siganox murder. Amen. But anyways, many was going to come Siganox Nasi, one cheese or Mutiti. I'm coming Siganox. Very popo, I mean, no stage. Pose was a mix. I'm a mixer boss, gate. I'm coming Siganox, one of a copy. Nini ndinobva munombindura ndirimugaro munombindura since 1997. 1997? Yeah. Ndizozonkomo saka Mangoma makatanga yini ngoma? Mangoma ndakatanga kumaimba 2003. Hey! Ndichiri primary level. Muchikuti man. Yeah, but time yacho maimbira atamaita aiwa tasingamaita unge zvakuitwawo izvezva. Tandino mangu maimbira atamaita ndakatanga ndiri kuchipawo. Yeah, ndokwandatangira music ikoko. We got different vibes and everything. Yeah. But before we go any further, we want to know just a brief, what got you into this position and why are you in here? Zvakaitwa ndiwe muno nyaya kuchiva iyi tapedzera tazotora zvisiri zvedu manje. Maofficers akati aiwa hande kwamunofanira kugara kune vamwe vanenge imimi. Kwamunofanira kushanya. Tototi zvaizvezvi techitotogara. Muragari vemuno. Aiwa ndizvozvo. Kungono vamwe. Aiwa ndizvozvo. Aiwa Mangoma Siganox. Saka 2003 that's when you started. And then you got in here 2000 and ndakauya muno mugore inoeri zvangu. This year. Yeah. Aiwa ndizvozvo Mangoma Siganox. Saka 2003 kachana. Kachana. Saka maishana nani 2003 back then muchitanga kuimba. 2003 ndaita zvechipawo ndokwa ndakatangira kuimba ndichiridza instruments ndairidza mbira marimba makeyboards saka ndokwa ndakatanga ngoti ndichiridzawo keyboard yangu ndichiimba ndikazoenda kuma studios time yacho pamene shamwari yangu akazotanga kuitawo studio yake mumarani kwedu kunobindura ndokwa ndakatanga kuenda kunorekoda song yangu neshamwari yangu ndaimba nayo. Yeah. And then how did you discover what hey but 2003 kuri mdara gaga how did you discover that time kuti ndiri artist ndinoimba zvakangotanga pandakangotanga kunoita zvema-arts kuchipawo ndo pandakatanga kuona ndakutongoimbawa ndizive kuti chichikaitika. Any line of inspiration was mwangu kunoziva kuimba unonanzi ndakazoita musician oti sekuru wangu aimba mndara wangu ari Buju Banton momzi yangu ari Mukadota munoziva zvinongosiyana saka where did you come from? Ini handifunga kuti pane munhu wandakateedzera ndofunga Mwari angonisikawo ndakadaro muchitongoro wamangoma. Ya ndiri chimushini chemangoma chete nokwara nemachanti. Saka it's just you from the start. Nobody inspired you. Hapana makakura muchiona achimba kana Winky D zvake. Winky D time yoyo tansata kutogona munzwa ndofunga iyo. Uchina ndiri rasta. Yeah. Saka Zim dancehall in you is just pure Zim dancehall, it's a mixture or anything. I mixture sometimes no one's alright but gospel dancehall. Yeah. And you get gospel Zim dancehall or gospel dancehall. Yeah. So how many people have you worked with in your journey of doing your music? Ndati so far kusvika pandave izvezvi ndakashanda navanhu vakawanda ana PGK ana Levels ana Fantani even Oskidi chaichai akandirekoda ana DJ Fideo vese ndakasvika kwese. Saka munoti muombeka mudara. So far kuna studio ndisingazienda kuna producer anoti handizive. Saka makatomboridza mamwe matracks kunzowo akawandisa andozikanwa zvokudara. Zvakanyanyisa. So how many like what other artists have you been in collaboration with? Crystal. Yeah, so far Crystal chete ndawandikaita collab naye neshamwari yangu andikatanga ndichima naye inonzi Maenzo ndiye wandaiwanzo feature naye matracks angu akawanda. Maenzo superstar wedu. Yeah. Mzadaro. Yes. Celeb kero. Yeah. Makapekwa nemaceleb munomu. Saka munoziva since your journey started outside there and zvinhu zvekuti maparents edu isusu kutonzi unzi wakuimba Zim dancehall anenge ari mawani. Cheo nzi wakuimba Zim dancehall watanga mahere hiri hazviacceptike zvekumhanya vakazviona sei? Maparents angu vakambotanga vachitondirova zvekusvika kuti ndaitozombosvika kana kutotiza kumba ndonotiza ndoenda kana kunokuharare uko ndoti ndopandaizosanganawo nana Levels anani papo nditori mukutiza kwangu ndibhozi music ndainzwa iri mandiri chaiyo zvavaidondiite ivoka
ndaiona zvibatsira but nemoyo wangu manje ndaizoona zvisingandibatsire manje but maizotizira kuye kwarare mbera kazotizirwa kana musango pasera apa ndatombotizira tikatoenda kuMozambique muri mtizi mukuru aiwa boss kuti saka when do they try, what do they take when do they start accepting your talent kuti aiwa mukomana ndiwe Mangoma ngatingomsiyero ichi Mangoma pavakazoona vakazosamisira vakagara umbo vari kuona TV manje vari kuona parutwa program yainzi Starbright vari kuona rubuda pepe paStarbright pepe vakati ko munhu uyu paTV futi aina nguva ifuti munhu uyu atokuTV apo ndisuti kumutsvaga kumba kuno atizira kuTV kubvira ipapo kabva ngoti aiwa chimomusiya timboona kuti anoita sei nezvinhu zvaari kuda kuita izvi and from there onwards they started understanding kuti mukomana nda Mangoma and tofanira ngomusiya ndanda kutotiwo ndikatoti mama ndikudawo kana marevers ndomboenda kuharare ndimboona vakomana vangu ndinorekodha music yangu vangu vakutokwanisa kutondibuditsirawo kutondipawo mari yetransport ndotoendawo kwandiri kuenda kwendo todzoka kumba zvakatotanga kutovanakidzawo zvoti ndikatoita wiki ndisina kutomboenda kana kushow vaitondibvunza kuti asi mazuva uchaita here zvekuimba zvezvi ndoambe kutsoma vakukuvhunza ndizvozvo saka anyways Mkomongo, how many tracks have you recorded so far all in all muri kunze and everything else? Matracks andakarekodha akawanda zvoti kana 200 something anopfuura zvoti handisana muita chirungu hangu ekuzviverenga ndinongorekodha ndichingoenda and pane imwe burning questions ine vanhu vakawanda ikuti vamwe vapana chaiwo varaita zimdanso varotanga kutora Mangoma izvezvi but ane one question iri mubrain make inomukanganisira zvinhu unozoita mari here kana uchinzoita mari kazoita millionaire kana kadholo kezoero kutumborowo marawo dzinoziya zvinobuda inini ndototi ndozvinotondiraramisa kusvika pari nhasi hapana rimwe basa randoita ndakaitawo zvimakozi zvandikaitawo zvecatering chichichi but hazvina kana central zvandipa than music ndoinotondiraramisa kusvika pandiri nhasi saka chenye chibhadhara panenge ari mashows chii zvine zvifamba sei mashows atinoenda ndomatinozonowana nemari dzatinoonana nazo uri wana disclose even masponsors mamwe akakuona kushow kwekwe vanouya kutanga kupawo zvavanokupawo zviendawo zvakangodaro I don't want to disclose or put out anybody who's in the music industry who promotes these things. But noziya tingida kuziya kuti mafunding achananga ari bobo here kana ringochazona pana vanhu 4 million kabandapuwa $2. Tinotongoti isu kazhinji kana usati waenda patinoti pahiti paipeka hatasiro kuti unyanye kucomplaina zitereke zvishoma zviripo izvo zvotenda ndoti ushande futi neshungu usvike paunzi bhosi chatinorwira unzi number 1 ukaita number 1 ka unokwanisa kutaura zvaunoda kupromota asi kana uri kumashure kwevamwe kutongonyarara chiteerawo chingondodyawo chenji idzodzo saka muri muno mune masongs amati mambonyora here so far ndine song yandakanyora ndo yandinoda kuti ndiimbe nhasi uno freestyle thing ko freestyle rotinga kuti mashizha muti imba munorova here ndinorova chero ndakarara ndoimba nene Mangoma ekope aiwa ndizvozvo saka mira tikupe nguva yenyu munyatsotorera tirekera muda kutipa Mkomongo iri bo semina ndinonzi siganaika pakutanga ini ndaiva zveti master pane mari wandishandiwana fasta vakanditadza maprofita nemarasta ndakazogonekwa kujeri ndonzi gera rasta vakandikasta timoni magadhicheri ndipo pandakatanga kuziva bhaibheri saka ndati ndinokunamatai baba munenyasha ndinokunamatai baba pandinochema imimi mwari munondinyaradza ndinokunamatai baba munenyasha ndinokunamatai baba pandinochema imimi mwari munondi imi mwari ndati ndimi munondisympathiza pari pasimba mimi munondienergiza kunyangwe vavengi vakada kundijopadhiza ndinoziziva amumbofema ndidisguiza zasolomoni makandipa uchenjeri vavengi pandiri saka ni havaswederi ibaba ndimi chete wandoshumira muupenyu hwangu munondipa zvandoshuwira saka ndati ndinokunamatai baba munenyasha ndinokunamatai baba pandinochema imimi mwari munondi
Muriwo ndaifunga kuti ungandidaro, kutora moyo wangu ganda kwakadaro, kutozisa kuchemedza zvakadaro, kutora nguva yese dandaro, ndafunga rudo rwedu ruchaenderera, semvura iri murwizi inongoyerera, pati nhasi wandisiya ndekasenerera, misodzi pamatama chingoyererera, ndorangarira pauchindinyemwerera, chubabadzira gelo uchiyemerera, mudiwa kandisiya ngandiomesera, kano kandiramba ndino saka ndava nemusikana kanaka indipa rudo, ayeye ndaiva nemusikana kanaka indipa rudo, ayeye ndikati kuchanda sechiguruguru ndovapfanganyura kutovasiya vati bhurubhuru, zvovarwadza vese kutoita sechidhurudhuru, dzese ishiru chadziona zoti bhurubhuru, ndikati zvandinogona charatidza zvandinogona, pamangoma ndinovabena, ndikati kubasa magezi rikapazosadzadza, charatidza zvandinogona, ndikati zvandinogona charatidza zvandinogona, pamangoma ndinovabena, ndikati kubasa magezi rikapazosadzadza, charatidza zvandinogona, ndikati ngoma racho dindi mtibvu nopinopisa, ukaita dzungu yesu tokuwachisa vana mainini mahwani. Chironi. Komana handisi kushora komana. Handisi kushora kwandikabva, handisi kushora chikurubi, handisi kushora central. But mai manje bindura mahwani. Musanyeperwe, mukasasimwa zisimbe muri kupedzerwa. Aiwa bobo. Nari mumira. Aiwa chibaba icho, ndo chibaba chaicho. Aiwa matrix bo chibaba. Aiwa ndizvo tinongoti dai vari kuonawo vambo vatitsigirawo vatibatsirawo tiende uku kuenda vamwe koko ndo kwatine shungu nako. Kana nechipo chakadai so muchivakatadza kuona mudhara. Handiziva kuti chii chiri kuitika kwavari. Pandinodzoka muchadza ndichiri kudziva DM yanga yakatozara nevanhu vari kuti mukomana tomubata sei. Aiwa vakadaro ndingafare ende vanonzwa zvakapfuura izvo hai simple yatangoita iyi. Sembo here. Aiwa simple. Saka mukati kopevisa munoti bvurubvuru futi. Handipedze. Mukatoti ndoimba handipedze totorara pano tingoimba chete. Aiwa Bulato, aiwa. Much love and appreciate. We appreciate the talent in art. I respect for that Mdara. Saka what parting words we want to say to your fans, everybody who's listening? Ndinoda kungoti kuvateereri dai mambotiponze isusu. Mambomira kuita zvezve zvisina unhu zvakaita kuti tisvike munomu. Mombonzwawo zvatinokutsurai kana patichataurawo nepatichakuudzai nekuti kuti tive kunoku hakusi kuda, asi tinoziva kuti tichauyako muchanzwa zvakawanda ikoko. Aiwa ndizvozvo. Aiwa vachazoti anzi chibhurubhuru watu aiwa chibaba chakaipa ichi. Musanyeperwe. Hakuna zvapulo kuredzera kumashure. Mungomana akaipa uyu. Anyways, thank you very much baba. Thank you so much.